Mhuri yeZimbabwe hazvinyansi kuda pachena kuti vanhu vaida vawiwa Scala panga achiri kuTriple C naNelson Chamisa, nokuti vanhu vanenge vachiexpressa mafeelings avo vachiti aiwa Scala hatichatombomudi nenyaya yekupanga vari mujeri aitevera ari pasi paNelson Chamisa. Asi kubva pakangobuda Musaga chete anofamba imwe political party yake, aiwa hapasi kumboona kana support kana munhu anomutevera. Mhuri yeZimbabwe chishamiso, notoona kuti aiwa vanhu vanotaura zvakawanda pamusoro penyaya iyi. Saka muendera mberi nenyaya iyi nokudzira bva wasubscribe ulike wotina on the bell icon tambochana maupdates andokupa pano paZM News Live, nokuti panapa pane munhu ari konzenda ndainyora chiti the support Honorable Scala had when he was in jail was because of our love for Triple C led by Empire advocate Nelson Chamisa. He overrated himself. The support deluded him into thinking that he has the numbers to form a vibrant opposition. Just like his MDC 99, his movement will sink down the drain. Saka tiri kuona kuti vanhu vanoti aiwa Scala akazvioverate, akazviona sekuti ane influence yakanyanya, akazviona izipa ari pamusoro paNelson Chamisa. Saka pane munhu anouya otaura chiti to form his own party was terms and conditions for his release. ZANU terrorist organizations haingobuditsi munhu pasina zvarongwa. Mumwe anouya achiti Job anofarisa kani ndati. Mumwe anouya achiti apparently it's only the members of Chamisa cult who are worried about Job who was Scala. All the other opposition parties have tolerance. Utaona kuti munhu waari kuti aiwa vanhu veTriple C chete vane under Chamisa ndo vari ngori worried. Mumwe achiti which opposition parties in Zimbabwe do you know? Mhuri yeZimbabwe ndosvika itakuwa nevanhu vachiti aiwa wiwa Scala hasitomboona kana support kubva pavangosiya vaNelson Chamisa atosara asiri chinhu. Chimbotozive mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pekufoma vaita party navawiwa Scala vachiti aiwa ndini the Nelson Mandela wemuZimbabwe. Tiudze mafungiro enyu musakana kusubscribe like up on the bell icon kuti tambochiona maupdates anokupa pano paZM News Live.